Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. My right, Magadiambe. Tiripo isusu kurise kumba. Kumba ndiko kupe. Kumushande kupi? Kuzaka. Kuzaka papi? Pachikoro pachipezesi. Pachipezesi. Ndekwa ishanu. Uku ndokwa ishendanga. Ndanga. Handitika. Ndinoza kuti mauya kuno kuHarare. Nenyaya dzedambudziko remumusha. Saka tora kudaiswa ambuya azita ndambuyani? Ambuya Alice. Sambrena Alice. Ambuya Alice. Ambuya Alice. Aiwa kusene mununzi ambuyani? Sambreni Alice. Sambreni. Kumusha iko kusaka vano kushedza vachiti chi? Sambreni Alice. Vaitoti pamba pa mbuya Sambreni Alice apo? Oh. Handitika. Aiwa zvinokudzwa. Nhasi ambuya. Ndikuona mune mhuri yenyu handitika? Izuva renyu rekureurura. Kundireurura chaiwo kuti aiwa vana vangu ukama wakamira sei papa? Ava vana vangu. Vana venyu vese ava? Uyu muzukuru. Handitika ava vana vasikana vaivira ava. Handiti. Ndoda kuti imimi ambuya Alice. Nhasika tvakupai mukana wekureurura kuvana venyu. Handiti. Zvavanenge muchitaura vachinzwa. Tichibvunzana mubvunzo panapa. Handiti ambuya? Nyaya dzeuroyi idzi dzakatanga sei pamakazoziva imimi kuti ininika mabasa andakuita kaya haana kunaka? Idzi nyaya dzeuroyi idzi kutangiro wadzakaita ndakasara ndiri nherera. Muri kuniteerera kai? Ndakasara ndiri nherera chidoko chakadai mai vainda ndobva ndarerwa nani nababa munini nomukadzi wababa munini. Ndo pandakangoti ndisati ndakwanisa 10 years ndopandakaona mai ava vatobva kumurume wavo kuVictoria Falls vakutanga kukurunga porridge vakuchitora vana vavo neni vakuchitigadzikira vakuchidibira jira kudai zvonzi ishai tiri kurya kudai tiri mujira ivo vakamira sitsizvi vachitaura vachitijikana muchiri kurangarira. Ipapo handinawo kunzwa. Asi maingonzwa kuti vari kutaura. Ndainzwa kuti munhu uyu wakamira apa uri kudii? Uri kutaura. Ko chii chiri kuitika? Somwana mudoko senherera. Ndobva zvangopera zvakadero. Gare. Ndikaona ndakutoshandiswa nezvikwambo paya. Ndamukadzi wezvikwambo. Ukuti ndinongori mudiki sezvezvo. Kuti ndichiwana kuti ndokutorerawo kunani. Ndongogara zvakadero. Ndongogara. Nemamwe masitirikisi avari kuita apa. Voti ndazoendawo kundoroorwa. Ndadzoka ndakabereka. Matrikisi avaita apa ndechi? Ndoda kutaura. Ndadzoka kushanya uko. Ndakabereka mwana wangu kumusana baba woyu. First born. Tichingosvika kudai zuva ratonyura potobikwa patobikwa matumbu emombe embudzi yacho handakaiona maurayirwo ayo. Baba munini vangu vaya vakuti ndoda kurya namai nyasha kubvira baba woyu kufevhiwa zvichipera izvezvo raakupakurwa ndoda ndodyira navo pashi. Pane rima rakati ndodyira pashi namenyasha ndokutora situru yavo ndokubuda pashi taakurya sadza riya irye nofunga vakangeta misuva 2-3 zvikairi ndaguta ndobva ndasaramo abva ndoridini nangu ndodya svika ndangozvisiyawo zvakadaro matunhu iwawo ndangomasiyawo katiwo ndaguta waguta tichisandiro ndogara chii chiri kuitika pano? Ini ndinondorya pazvino munhurume vadi kuti tingoryira mumba. Ndomatirikisa ndakatanga kuona iwawo kuti ko zvinoreveiko. Tikagara zviri mumwoyo mangu svika ndakuravo izvi zvisati zvanyatsodudzika izvo kuti kudii. Mwana uyu warwara watambura uri Harare wamuzukuru uyu vazoti toda kuuya kumba tinde kwani nomwe mwana wangu uriko tinde kwa sekuru Taso. Ndaifarira zita rokuti Taso nokuti ndaivaona muTV. Christmas ko muchabateko chiuya tinde kwa sekuru Taso ndinu muchabateko kati ateta vasati vahora vachizohora vachiuya tauya uno tatanga zvokuti mumagirazi ndichiti muroyi nhasi ndikamubata achatambudze mhuri yangu. Tapinda mugirasi ndobuda mugirasi ndigoka kuzvinofamba sei pobuda zinyoka zvongonyoka
vana vochema indoda vanochema izvo vari kutochema kuona mai ava ini mugirazi umo handinatsi kuzviona kuti ini somunhu handina kuona takawanda zvadero mai tazoenda kumba vana vakati ndimi makandobuda mugirazi zvegogoyo kuti muri kunetsa mhuri ine here ndikati ina handina kumbotozviona ichibuda ukanzi zinyoka rikabuda ziguru kudai pamakabuda imi mugirazi gogo pakabuda zinyoka rinoshamisa chii ndomutangiro wakaita nhoroondo yekuti ndigoziva kuti chii ndinoroya mwana wazondorwarazve hombe hawarwara mwana wapenga hanzi waona chioko chababa vake chakagurwa nokuti baba vako vakasheka chinovhurisa makuva chichitora vanhu munyama wadhanganyika musoro uyu tirimbo takavata kochi mwana wayo wazobatwa navakomana vamubata vamusungirira koko vasikana vatondi musabudapo munondogona undodii ndokuvadzwa nabhi nekuti une hasha nemi bhi uyu koda kuzondedza ndichibuda wakafara achiona kuti gogo vangu vabuda kochii hama dzangu dziri kuda undiuraya vana gogo somunhu wairwarawo ngoti vana gogo natete nanatete izvo una gogo vake ndo pandakatotanga kutoziva kuti zvandakadai pano nohoyi zvandaiona izvi zvandaichikutaurira izvi ndaingoti kuda kungoonawo ndisingazokuti zvinotobva muropa rangu saka ndo pandakazotanga kungorota zvivanhu zvipfupi kudai vichingorota mazizi chingomaona direct akona kurota ndikarota yokamwe musi refu yakati pano nokugedho ichipinda ndakavata kudai kundiri muhope ikaya yakanditi apa yakati 2 minutes chete ndobva yadzokera yakaita like brown ndo pandakazoziva ndikati kana handirini hano nehandizvidi zvinhu izvi nekuti kwazvakabva ini hangu nyange ndakaona hangu ndiri mudoko handidi vana vangu vana varume vakungogara havana wani mabasa vana vangu ivava zvondisiririsa vana vangu vakadai hashandi vana uyu ona vana 2 vana vacho kungetwa maoperation mukaka ukaubudi kana kuti unongetiita basa rokumwisa vana nemikaka iyi saka ini ndokubva ndazoti chii handizvidi zvinhu zvakadai izvi handidi muupenyu hwangu vana vakati handei kwasekuru tasu ndandagara ngo ndichikuziva ndikati handei ndokuuya kwandakaziita handiti saka imi muri kuti besides zvamakaona muchiita muri mudiki nambuya namainini hapana here pamakazomboona imati kurei maroorwa kuti asi ndinenge ndinomuka kana kuti ndinoita sei ipapapa pakandinonokera kundijekesera ndakazojekeserwa ndauya uno kwasekuru taso ndakubuda mumagirazi ndo pandakaona kuti iya nhoroyi yeni ndikati nhoroyi ndina nharo nazvo ndakatendeseka kati vana vangu yendei ndokusaka takauya kudai saka kumusha kwenyu imimi pamugere makagara sei takangogara navana vangu takadai seizvezvi takagara nevana vangu asi kuti nenge chingodzungaira kuti vana vangu vanotambura nei muzukuru wazorwaro waramba achingopenga mwedzi yose iyi achingopenga achisungirirwa achiti ndiri kuona sekuru mugogo Alice Sambureni handinda kuziva kuti ndozita rangu ndosenemu yangu ari pakurwara
Handiti. Alright. Makadi vananda. Tiripo inini. Akatanga kuya pano pasekuru ndiye. Tose tiri kudaita ivapo naivo futi vaivapo nevamwe vasipo. Nevamwe vasipo. Handitika. Alright. Chakakusumudzai kuti hamaka ngatimboendeyo kwasekuru ava tinoona kuti tibatsirwe chii. Matambudziko anga anyanya ekuti kuroorwa hauroorwi mabasa chaiwa umawani tikatsvaka basa unongosemewa hapana paunomboonekwa semunhu saka zvaitora nguva refu tafamba kwakawanda pasina kana chinofamba saka patakazoteverawo mavhidhiyo asekuru tacho tikati toona zvavamwe zvichiita ukoko regai timbosvikapo ikoko ndomauira takaita. Imimi musati maya kuno kwamaimbofambawo here nenyaya dzematambudziko kunga kumadzibaba madzimai hongu zvaisi kunzi chii? Vasingadudzi kuti amai venyu ndo vanoroya tikatozozvionera mugirasi tikatoshamisikawo nenyaya yeyi. Ikoko vaiti chii? Vaingoti hai mhepo dzongovawo mhepo vasingadudzi kuti ndiamai avo saka hapana pano pazvakanatozojeka pagirasi tovaona ivo vachibuda nezvavanoshandisa nyoka mazizi chii zvakangosiyana siyana. Vakazopindawo matari sekuru vakati uri muroyi kaiwe vachivapa vakatanga mboramba si vakazobvuma kuti hongu ndinoroya. Saka ipapo zvinhu zvavo pavaizvishandisa muchiona mugirazi vaita zvokuita sei? Ini pakuona kwandakaita handinaona vachizvishandisa ndangoona ivo negrupu vakatowanda varatidza kuti vanhu vakatowanda ive vakungomira vasingaiti zvokuzvishandisa. Vamwe vacho hamuna kuziva ndanani? Vamwe vacho vanhu vacho vaitovanda zviswa zvinojeka ndivanani asiwo ndakanatsa kuvaona ivo sezvavari. Ini vazotaura akati vana tete zvandaona mugirasi umu ndaona iye achitaura kwati ndaona paimba pedu pachibuda angakwanisa kutaura iye. Alright, ndozomubvunza. Okay. Alright. Ko imi makaona uchipa makauya pamakaenda pagirasi? Ini pagirasi hapana chandakaona. Kana wani? Kana. Handiti. Yayo. Inotambika. Wakadii shamwari? Handiti. Chichiri kunetsa? Chiri kunetsa parizvino inoita kunge pfungwa dzirikurasikwa dzopatera. Ndichita kunge ndinoona zvinhu zvakati wandei. Zvii zvauri kuona? Ndichita kunge ndinoona vanhu pfungwa chitanga vari kunditeerera pazvandakaya kuzi pane zvandakaona mugirasi. Vanhu vacho ndanani? Ndinoona kuti handinatsoziva zvangu ndingoona mafesi akati wandei so handizivi zvichiitika. Handiti. Saka ambuya Alice, shuviro yenyu ndeyekuti chii kumhuri yenyu pa? Chiregai nditaure chokwadi. Izvi zvinhu izvi zvinoti vananyoka nezvidhuna ndaizvishandisa namazizi ndaizvishandisa ndinozvishandisa. Ndopandataura kainini ambuya Alice handiti sekuru havasatovaona ndakati nhasi izwa renyu rekupupura handiti vandatanga kutaura ndakataura chokwadi sematauriro amaita sepamineti handiti ndosaka ndakatendera zvangu nekoko ndikati ini handingakuti sei nharo handiti asi zvinozonetsa kuti manditaurira panapa tozopindawo kunyaya yacho yopanduka futi handiti mazvona ndosaka ndatiregai ndiweni imi mambuya hamusi kunzi mauya kuzourayiwa mukaona nemhuri yenyu muchibatana muchiya kudai soko varoda upenyu hwakanaka ende vari kukuda imi dai vari vamweka vaingoiti chiverevere vonotsvaga yavanoti back to sender zvokuuraya imi asi havasi kuda kuti vaitisi vada kuti mutambe nevazukuru vavo vana venyu vada kuti vagokuchengetai handi muri kuzviona saka achitaurai panyaya dzemazizi avo anoundangu anouya pamushapi achibhuruka ndangu sa muna ashandisa chii mazizi? Ndingomashandisawo kuti mazizi angu awo mazizi angu asi anofanira kunge aine basa raro konyoka. Nyoka ndiyo inoshanda zvinhu zvakashata zvokuti vana ava vavake misha havawani mabasa nepamuviri pangu inondishandisawo zvakashata. Zvakashata sekuita bonde? Ndozvainoita. Handiti saka ngatiti vana havana kuroorwa singe
vabvana venyu vaviri vatigerana panapa. Imi munowana chii chatingati chouviri? Nekuti ngatiti kana vakaroorwa handiti panenge paine vakwasha, chida vakwasha vachiva negrosari vachikuchengeta. Zvinovari pamba iye zvinezvi, asi muchivashandisa mabasa akaipa. Imimi munenge muchiwana chii? Handina chenowana. Nongoti ukaura. Zvoga. Ungokaura chete. Handina chenowana kuti havana kana. Havana. Havana chunhu. Saka muzukuru muda kuti aite sei? Muzukuru komana. Muzukuru inoda kuti apore zvisamuteverera. Apore. Handidi kuti muzukuru wangu arware. Handiti. Ndoda kuti andoshanda zvakanaka. Achishandira mhuri yake. Achitondishanda, achitondichengetawo neni. Muzukuru wangu. Handiti. Saka kumusha muri chikwata pane vamunobuda navo? Musha kwedu. Ndinobuda ini kushinda. Ko ava mainini vachiri vapenyu? Vapenyu. Munombosangana here mabasa iwaya? Namaini navo. Nosongana navo. Muchiita mabasa iwaya? Munotombosvika pakuuraya vanhu here zvokuti muregai tidye vanhu? Mune vana vangana vakabereka nemurume wenyu? 7. Vaise vapenyu? Wakashayika ndibaba voyo first born. Vakasiya uyu. Vari 2. Ndiani akamucha? Ndini. Namainini? Rakanga rajana renyu? Rakanga rajana renyu rekuurayawo? Saka pavana venyu 7 asara ndiani anga arifanira kunge achienda pajana? Hapana zvavanokuita, handiti mavazosarenda. Vada kutongonzwawo senyaya zvavo votoseka. Pavana vangu tisingaverengi zvomuzukuru. Vana vangu vasara uriko mukuru chiredzi ndiye wanga asara iyoyo. Ndianga apa next? Handiti. Saka pazuva ranhasi muda kuvaudza kuti uchii vana venyu? Ava. Ndoda kuvaudza kuti vana vangu ine zvinhu zviya zvaendaita ndichikutsinyirai handichazvidi. Handidi kana kuzviona. Handidi kana kukutsvinyirai handidizve futi kuti zvive mukati meropa rangu. Handiti. Tinotenda zvokuti patinozongoenda kwasekuru kungosvika nengoti sekuru musapedze nguva. Itai basa renyu nditisi kuti yangu ichede. Musununguru. Handiti. Aiwa tinotenda. Kugara zvakanaka nevana nevazukuru. Chibereka vazukuru kumusana. Ivo vachinda kana Mwari akavaropafadza vakawana mabasa. Vosiyirwa vazukuru pamakumbo. Muzukuru wangu uyu ogara zvakanaka basa kwaanenge ari nemhuri yake. Ndozvendinoda. Handiti. Ndinofara kana ndikaona zvinhu zvikaita seizvezvo. Kufarisisa. Handiti. Aiwa ndinotenda ambuya Alice regai tigozopinda masekuru tinzwe kuti dare racho vanoripedza sei. For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumani.